So bodyguard Rawota Magai has been remanded in custody after appearing in court on charges of defeating or obstructing the course of justice in an ongoing rape investigation. Tapua Felix Chikondo is accused of interfering with witnesses involved in a case lodged against Rawota Magai. To be honest, I don't know how much he gets paid to do all this because ndiye futhi okuda kumisa mapurisa paakauya kuzosunga Magaya. Akasungwa futhi naMagaya wacho. Ndiye futhi wemota ikwaTigons anonzi akashambiswa front naMagaya kuti abire Tigons, and now he's interfering with witnesses. But let me just read to you what National Prosecuting Authority of Zimbabwe wrote. Hansi Tapua Felix Chikondo, 35, security aide to a prominent church leader, has been remanded in custody after appearing before the court on allegations of defeating or obstructing the course of justice. Police launched investigations into a rape complaint reported against the church leader. During the investigations, the accused, who serves as the cleric's bodyguard, allegedly interfered with witnesses sometime in November 2025. The accused person contacted the complainant communication between her and the cleric. He sent $200 via EcoCash to the complainant's mother, purportedly for transport to Harare to settle the matter. On the 28th of November 2025, the accused visited the complainant's home to discuss the case, where he was cautioned that interfering with a police investigation is unlawful. An EcoCash agent's register, which was recovered by police on the 1st of December 2025, linked the accused person to the transaction. He was arrested on the 2nd of December 2025. The matter was postponed to 5 December 2025 for bail ruling. No individual, regardless of social standing or affiliation, is permitted to obstruct police investigations, attempt to influence witness, or derail due process are serious offenses, and the state will act decisively to protect the administration of justice. So, in short, Shirikungonzi, mkomana akaenda kuna mai vane mwana akaripota about the rape allegations kuna yaMagaya and the likes, mva vaenda ikoko vachida kuti titaurirane, vakati bvisai nyaya yekumapurisa, vanga vapiwa $200 inova iyo yakatreswa neEcoCash, ikalidwa iyo kuti ndiye akasenda that 200 achiti iye transport. Iye ndokuzoenda ikoko vachiti ngatitaurirane panyaya idzi dziri kuitika, madi mabvisa nyaya yekumapurisa, kana kuti vaipromiswa mari here, kana kuti vakapromisa chii, I don't know. Asi Magaya ari kuti akangwara here nezvaari kuita izvi, kusenda bodyguard uku, making it worse for himself, because bodyguard haaite zvese zvasina kutumwa. And why not use someone else? Because iyo already vane bail, and maconditions ebail vanengatsozoti anoti chii. They are not supposed to interfere with my witnesses, but iwo ndo zvavakutoita. Dai zvakakatsvaga mumwe munhu asitombori wekuchechi waakabhadhara mari and then oenda kunotaura nevanhu ava, probably it was going to be zvaingosilencwa, but ivo vakasvika bodyguard vakati nini ndinokwanisa kutozviita zvinhu izvi, ada kuzviita ka-right hand man, akasungirwa ku-right hand man iwowoyo, akuti regai ndiende inini in person kunotaura nevanhu ava, of which dai akabhadhara mumwe munhu ari anonymous pasina kutombobvira patrackswa dzese nyaya dzekupusa kwevanhu ava. Iye Magaya afunga kuti akangwara stereka ari kutuma munhu uyu, because anozototi akasungwa apa haasiri iye ari safe, haasisina ka bail condition, haana kuenda against bail condition, but bodyguard ndiye atosungwa, and he is going to be mucourt mangwana futi. Nhasi anga arimo, mangwana anenge arimo achiudzwa iwo kuti iwewe, we are not going to give you bail, dzokera mujeri. Tatoona kuti you are actually not suitable to be out there, because my conditions ebail are clear, but they decided to break those rules. This is confirmed to us that the rape allegations are actually true. Vatoripo vanhu vakabatwa chibharo. Vana vaPapa, where are you? Papa's minions, please, we want to hear you say something about this. Walter's games are eventually coming to an end. He's going down bit by bit. Iye ari kunyatsoziva ega kuti ari kunyura. Ndosaka ari kupusha kamwana kake kuti kaende pamberi, kaendewo paforefront. Ndosaka ari kuti kasare pachechi, kakabata chechi. Ari kutoziva kuti ndinofanira kusiyira mwana legacy. This legacy should not go to a waste. Mwana ngaiye acontinue from ipapo. Amene achiri kuenda kuchechi, and chechi yacho chiri yakangozara futi nevanhu vari kungonodeceive futi. Tichingotaura kudai so pane vamwe vanhu vanenge vachitotuka vachita say, why is he trying to interfere with my witnesses if he did not do anything to them? Ipapo pabati sei ipapo.
Initially macases ayanga ari 13 ndopaanga, but akazosara a5. Who knows what happened to the other 8? Or they paid, I mean, probably they were paid. Watongosiyana nazvo vanenge vakapiwawo mari iri nani, vakati zvine basa rerege tingonyarara pane kuti tishaye mari. I mean, indaibva ndatoenda nemari futi ndaibva futi ndapiwa mari ndaigara ndichingomutini ndodai imwe ndodai airamba achibuda mari chete kusvika amen. Ndozvandiri kutongoti panapa nyaya dzamagaya dzakawandisa, and there are more victims who are out there vasina kutombotaura anything. Asi vakambobuditsirwei mujeri macho? Vakambobuditsirwei? Takataura isusu kana munhu aine maoffense akadai soka, the most likely thing that will happen is they will go and try to interfere with the witnesses. He's got influence, that man, and this is what is happening. Mapurisa kusateerera zvavakusateerera ndo zvandakatoona kutoti nyaya iyi hamene kuti ichaperera kupi, but anyway they are doing their job. I wonder how much he is paying people to bribe. Ndofunga kubva abude mujeri kusvika izvezvika mari yambobuda yakawanda zvisingatomboite. And those who were saying is innocent, please uyai panapa mutiudze kuti achiri innocent here, muchiri kuti ari innocent here. Ndaona vamwe vakutoti aiwa ngaticoncentrate nezviri important, ngatisanei neizvo, izvezvi budget yakabuda. Izvi futi zviri important ndo vamwe vaiba mari dzegovernment vari kuenjoy mari dzedu, vari kudzienjoy ivavava. So tikunzwe futi muchiti men of God, touch not the anointed, hey, whatever, please chimbotisiyayo. Is not anointed. Anointed kupi kwacho? Nani anoita zvinhu zvakadai. So vemutemo haminoti vari kuita sei apa? Havakwanisi here kuti munhu like indirectly interfering with witnesses asungise here ipapapa zvakaitika apa? Iye anofanira kubatwawo magaya for indirectly doing all these things. Ignorance dzevanhu ava ndadzitya. How do you get involved? How do you get yourself involved with interfering with complainants after being granted bail? First condition yebail ndo inototaura kuti don't do that, but iwo nekudzungaira vatoita kudzungaira kai kutolidwa naleader akadzungaira muchechi. Bail condition inoti don't interfere, but iye ari number 1 trying to interfere. Akataura zvakanaka iye tapiwa Felix achabudisa zvakawanda. Handiti ada kuenda mujeri at 35, haana mhuri, haana chii, so young kuda kuenda mujeri. Ngaaende mujeri, anozotiona isusu tadevelopa taana new president, taane zvimwe zvinhu. Ngaaende kujeri tozobatana pamberi apo. Let me just finish off nepost iri panapa. Ndopa unonyatsoona kuti pane vanhu vachiri delusional. Hanzi ko vana vapapa zvavari kuti papa vari innocent, saka vaitumirei vanhu kunogurira people who are laying charges against the papa. Hanzi mamuripo here paigurirwa mari yacho. And then vari kuti vaivepo here hungohukura sembwa. Vane mapapa vari kudai. Tukanzi ibvai pazvinhu zvevanhu hapana munhu asingatadze. Jeri rakagadzirwa munhu wese anopinda mukati. Okay, vari kutaura kuti hapana munhu asingatadze including papa wavo ivava. And then vari kuti waivepo here, vamwe ndo vari kuti vaivepo. Kana zvinhu zvichibva kumapurisa zviri official like this, what more do you want? Ude